Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotykisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda Dzinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifambira. Ndojipondora tete. Ndari ya mambo kasi. Yesu chokwaji. Sasa zishataura kuti chokwaji. Manyatwane moshi. Ngani bantara twane moshi. Mwari basiro. Mwari ndiye basiro. Pamsoro changa bito. Ndakati muswa 24 zita. Zini Elijah yesu. Ndakati muswa 24 October. Ndakatotewa ngemwana. Ndaizwa kumba kuti kune vaeni. Ndasvika paumba. Ndakasvika pane vana Sanjesera naSamudzimu. Vandachisvika ndobvunza ini Nyaya uyu pakanaka here? Zvikazi pakanaka. Ndikati masoko. Ndikazi nenyaya yedu inotinetsa yehama yenyu yainonyatoti. Pero nyaya manje aichaitika manje. Yakuna pana sabhuku. Kushoti kaenda kudaidza sabhuku. Sabhuku bauya. Sabhuku bachiti nyaya manje musati mazana kurova. Ndipe mari yemuromo. Wakabvisa mari yemuromo yavo $5. Wachitanga usiku. Ndatichipinde Mudare. Samudzimu ndiye wakati inini ndauya ndiri nhungamiro yana Sanjesera. Wana Sanjesera vane dambudziko ravo ravarosangana naro. Dambudziko iri rakatangira kuwakunda wake. Rakatangira kuwakunda wake mai Kativu na mai Mbona. Dambudziko iri nderekuti mai Kativu wana vari kupera, asi takazi mai Mbona unoti kana akarara nemurume unobvaona pakati panomwe murume. Asi takazofamba munin'ina wako ndiye wakandicheka. Uyo amusimfa kose Mutasa, Isaiah, Luka Nyatsanza, Last Zaruwaka ndiwo mwana wakabatsirana kuti ndife, asi wakanditorera mari yangu. Wakanditsecha wakabva nditorera mari yangu, wandiuraya, wakazondicheka nzanga dzangu, wakanditakura, wakandipidza mugomo, wakandifutsira ndiri Jubek. Saka inini ndiri mumusha Manjesera, handisi kuzobva musati mandiripa. Inini chondiri kuda ndechekuti iwewe Kenny ndikuda 2,500 ya 500 plus mombe 5 plus mbudzi 2 munin'ina wako soro ndikuda 2,500 plus mombe 6 plus mbudzi 3. Zvadaro musati maita imi mwana Nyatoti amutambiri nesendi kana even necoin. Mutoro wavo vanofanira kunditora, vanofanira kusumuka panapa. Ndimi mwana Nyatoti, ndiwo iwona woenda Jubek, wakandiisa unopaziva wonditora. Saka ndichatowarerutsira mutoro wekuti ngawasachatenge bhokisi, ngawatore bhegi waende kotora mapfupa angu. Watora mapfupa angu wouya ndichawatungamirira, wouya wondichengeta, wondoda kuchengetwa pane hama dzangu. Pamusoro pezvo ndapinda muno. Bhiru yese yefuneral service yese ndiwo wangozviita. Imi mwana Nyatoti amubvisisi. Pamusoro pezvo ochizotanga kuripa zvotataura izvi. Ndichiri mumusha mekwanjesera. Vamwe wese wakaita zvinhu izvi ndichatera door to door. Mbongo. Saka aripi arikudziwa ndiye alapo. Ya ndiyo. Pakatarwa nyaya dzacho vanhu vacho vakatarwa mazita avo vakabvuma. Chakaenda kuita
pakuuya kwakaita wakanga wabvuma wakabvumirana asi wakazotanga kuita vice versa yekuti manje wachizwa kuti bhiro yekuti kunditora Jubeki ndipo akatanga kuti mira ndipotaurewo inini ndingofunga kuti ndisoronga usita musheba ndiye kenwe uri kutanga usita musheba ainini handizviziva pamwe inhaka yondakagara munin'ina soro ndiri kuchengeta mhuri yacho saka mhepo inonga iri kuya kwandiri ndikati no iwewe unozi wakagara atinotorwa nezvenhaka iwewe wakazi ndiwe wakatanga undibata munin'ina wako ndiye wakazocheka iwewe ibva wazocheka nzanga dzake ndidzo ungomutsitika ndidzo zikazi handizvizivi takaenda kuyo kudare rekwachisa umani wakabva aramba futi zikazi ndinoda kukupei masvikiro no problem chachiti ndokupei dhete rekuita masvikiro apyoze toda kuti muswero wakati muye wakabva tiza wamunosea vauya ega iyena namukoma wacho Tobias kudare kuya tochibvunza inhu wamwauripi muprofita hapana wamwesa wangauya pamupamba pedu hapana saka nyaya chedodini saka wakandotorana namukoma wako vaudini vauya kupasha vasvika kwasha nyaya ina kufamba ndopakazonzi nyaya inaonetsa inini toda kuti timuendese kumasvikiro ngoti iwe uri kuramba saka zvadaroko paakapiwa madheti ekuzi uyu kumasvikiro ndipo akatanga uchitenga ndege wakapedza almost unga 3 weeks ukuti atapiwa almost 3 days kuti tidzoke iye akabva atanga kunyepera Ishe Saumani akati inini ndiri kurwara wari bani ndikeni Nyaya unohonizere yakaitika yakaitika mumakozesho yakaitika kana uchiti yakaitika kuti chii ngotutaura nyaya kana kuti yakaitika kutaurwa kuitwa zita rako kufa kwemunhu pamusoro changa zvakaita zvekuti vasikana wangu ndinovasikana wangu vandivari apa vasikana wangu vakatanga kambotsvaka muchechi ndakatora nguva kutsvaka muzaramba zvanetsa kuti zvinova zvekuti baba uyai kuno ndikondibasiwo ndobva ndaenda pakusvika kune mudoko wacho akati ndakanda tokuti hama dzangu kundirekedeka zvaive timboita zvina zvisisa kuti wako endawo zvowe ikoko zvinofamba sese woziva wozvitaurira ndobva ndaenda tafamba kune wakabva tasvika ikoko kazi kune pane munhu uri koda kuti ataure vatatsvaga kuti munhu uya ataure bva zvaramba saka zvaramba kudaro ndakabva tazoenda kuna zvaramba kudai mandamupinda kuti munhu zvaramba kuita anzoita ndoda wasikana bvazodaiwa pachaitiba zvinhu vakomana vasara kumbako hambai nyaya ndikuda zita renyu rabuda tokuzi ndiri makabata munhu makatanga kubata ndizvo here kavakueti munhu handina kubata munhu tigarai pasi nesiwamacho ndeani umwacho ndeani umwacho uzakaonaya ndeani wamwacho pamusoro wamwe wacho Ishe Saumani wakati isusu tumbobata vanhu awauya mumukowa wozi awatoita mhosva yekuti uya mumukowa waizoramba nyaya wasonga wauya kozvisarenda saka isusu endai neivo wavo ndivo chabuda zvese kwamambo ndakuda wakati umwe wacho ndiani wakati wakacheka ndisoro njesera uri pano uyo wakafa uri pano umwe wacho ndiani ndiye iyena uyu mabasa iroiro ndiye iyena uyu wasara iye ururamba umwe wacho umwe wacho ndimufakose uyu amusi uri hapana kwakuya umwe Isaiah Mutasa hapana kwakuya lastisarwaka hapana wariyo here kumba wariko kwakuya Nyatsanza uyo wakafa
Ndiroda waripo. Ndirotiruka. Awaripo wacho ndiwo watatu awo. Rasitarwaka uyu Isaiah Mutasa na Amos Mvako. Ndiwo wapenywa. Uyu wacho angachitaura taure ndiani? Nani? Angachisunza mweya kuti taure ndiani? Ni Samti. Uripi Samti mwana? Uri pam. Pani pana dombo taura mambo. Pani pana dombo taura mshomo. Pamsoro mambo. Ngati vadarele vanhu vopanjesera. Inini ndichibatsira vanhu daro. Sanjesera awa yapa. Ndo wakatanga kusvika pamba pangu. Nevana vavo varipo. Waine dare rekutsvaga nhamo yanga iri kuvanetsa. Wati pakutsvaga dare ravo iroro. Ndakanamata kuna Mwari. Ndokubva ndanzwa manzwi anotaura kuti pasaidi pamadzibaba ava paiva nebvuri remunhu akafa. Zvinova zviri izvo zvinhu zvanga vari kutsvaga padare kumashure kumba kwavo. Saka ndakabvunza ndikati inini ndiri kunzwa Mwari vachitaura kuti zvamuri kufambira nenhau yemunhu akafa iri kuzembera padivi renyu. Vese pangu vari pakati icho ndochokwadi chatiri asi wairi kunetsa ndekuti tafamba kubva kwakati wandei but hatina chokwadi chatiri kuona apa nekuti sanjesera vari kuramba vari kuti handizviziva. Saka indodarira ndiri kuona handina sanjesera munozvitora sei. Vakanditaurira vakati inini chandiri kumbira munhu waMwari handina kuuraya munhu asi chiripo ndechekuti inini kana muchiri munhu waMwari ndaida kuti mundipasirewo kuti mweya wacho utaure kuti ndakauraya sei. Ndandiri pamba pangu navo ndikabva ndakapindura ndikati inini handigoni kuita zvine zvezvo baba vangu panapa asi zvinhu zvamuri kudai ndogona kuzviitira kumba kwenyu kwamunogara kwanjesera. Jeiroro takabva takurukurirana ndikazosimuka pamba pangu manheru ndikaenda kumba kwavo. Ndasvika ikoko kumba kwavo ndakatanga kubatsirana navo. Ndatanga kubatsirana navo nhau yanga ichidiwa. Mweya wemunhu wakafa wakatanga kubuda pane hanzvadzi yake haipo bavana asi hauna kutaura. Ndobva wabuda vandaita sakuti pane mumwe hauna kutaura. Vandaita sakuti pane mwana wacho uripo musikana mudiki uri panapa uirapo haina futi kutaura. Tiri ngokudaroko ndo pandakazotanga kutaura namadzibaba. Ndikati mimi madzibaba muri kuramba kuti hamuna kuuraya munhu zvikanzi hongu. Ndikabva ndamubvunza murume wekuti kana muchiti hamuna kuuraya munhu sanjesera ndipikiriwo murume hwano munopikira nekuti iye zvinezvi ndiri kuona ndimi uri kukonzera kuti mweya usataureka kuti kana ndichiti hamusina kuuraya mimi idai kuti vana vangu ngavapere. Vakasimuka nehasha ipapo vakavhisa vachitaridza kuda kundirova. Chingwa ichocho zvichidaro hanzvadzi yavo iyi irapa inova ndiyo yakagarwa nemweya wavo vari kunetsana navo yakabva yasvikirwa nemweya wacho ndiri kutaura navo ivo. Ndo kwakati mweya uyu muprofita waMwari ndazviona kuti simba yokuda kuti nditaure kunaka asi nhasi handisi kukwanisa kutaura. Chikonzero ndiri kutsikwa ndo murume akabva angotaura vatonyana. Saka ndakazama kuda kuti nditarise kuti chii chiri kutora ndikubva ndaona kuti orai ndo zviripo. Ndibva ndagura dare racho because baba vanga vakuratidza kupopota ndikati amepe mwe ndikaratidza kunge ndiri kushungurudza vanhu pamba pavo ndobva ndasiyana navo. Saka wakandipa pekuvata ndikarara pamba ipapo. Ndiri ipapo inini mufuwi akatanga kuuya kwandiri achinditi haufaniri kusiya nyaya iyi munzira asi batsiridza kuti ini ndigone kutaura nekuti ndoda kutaura mafiro andakaita. Vakati zvakanaka. Saka ndakanamata ndiri mumba mana ndakarara inini. Ndo vakati tirega ndiende kumba kwaari zvizvi kureva madzibaba. Hamene zvakatanga kuitika kwaari usiku ihwohwo asi iye ndichizotaura naye mangwana makuseni vakazoedza kunze ndichiti ndakwe wakataura achiti handina kurara ndarara ndingoshungurudzirwa ndingaita sei nenyaya iyi chitibatsirai. But nini ndabva ndaenda kofunga kuti aiyo nezvakanga zvichiitika nezuro baba vangu varatidza ngo vakuda kutondirova. Inini regai nditi handichakwanisi kubatsirana neni baba vangu. Inini chifambai kubva pandiri kuenda mberi.
zvikanzi hatigoni bata kundoti mimi mutibatsire ndibva ndati ayo zvandakutaura ndezvekuti inini panapa handichadiba asi kana manetseke mimi nezvemweya uyu ndatoona kusha kunetsai zvakanyanya mushanditeera ndomuromo ndakabva nareva shuwa ndakabva ndabuda ndichisvika kumba kwangu ndakangoti ndichigadzira kana panoda kuenda wangu kuhaunda kutwandiship wakabva wafona ivo zvikanzi muripo ere munhu wamwari tida kuuya kuti mutibatsire ndikati chinangwa chiri chei chamuda kuuya kumba kwangu zvikanzi iyo nyaya yenezuro ndikati imimi mazoratidza kugutsikana pavi manga muchimboita nharowani zvikanzi tida kuti mutibatsire ndataridza kutsikana ndiwo vari kutaura sekudaro ndati ndabuda asi zvamunoita imimi munogona kuuya kumba kwangu mangwana makuseni shuva wakauya mangwana ivayo ndikati kana makuuya imimi munondurirawo nehandadzi yenyeya yakagarwa nemweya uya yakazotaura murume kuti mune shungu dzekuti nditaure asi ndiri kutsipa shuwa wakauya mangwana acho chiri musi wechina wachisvika kudaro ndakatanga kuwafaindisa maringe nezvawanga wandiita pakundishungurudza vari kumba kwavo ndikati ndiri kuda $60 yandiri kuda nembuzi because mimi kundishandisa zvinhu zvamuri kuziva shuwa ndakati handisi kubatsira vakaramba vakazama kuchema kuti ndibatsire ndikaramba kusvikira vazoti regai ndoende kutora zvamuri kuta vakazoenda kunodhonza mbuzi mbiri dzavakadhonza ndobva ndachizovabatsira ndavabatsira mweya wakachibuda wachitanga kuchitanga wachitaura wakataura wachiti iye sakasanganisira ava anodzi Kennedy iwe ndiwe wakatanga kundibata iwewe akatanga kuerenga mazita kubva paari nemunin'ina wake mamwe acho anokwanisa kumareva ndokubva taura mazita evanhu wese vakamuuraya asi makazondiuraya mandiuraya dai makanditakura imini mukaenda neni pachuru masvika pachuru South Africa then zvadaro makazoenda kunondiradzika pamaandiradzika asi nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri kufanira kuti ndichemwe zvakaitwa vanhu asi imimi kuti nditaure zvandiri kuda panapa ndichataura asi ndikuti musimuke neni nemborofita uyu kuenda neni kumba kwangu asi pamba pangu hapachaitiba munena neni pamba pangu komabrand ndo avari apa ndo pandichazoti ukasvika ipo papo iwo mborofita nevanhu ava ndo pauchazondidaidza ndotaura futi zvandiri kuda kuhama dzangu dzichiswa takabva taparadzana akachaja zvaakachaja ipapo paino anga aronyora mamenesi mukunda vake babaivomba pane zvatiri kutaurika panguva yazvakabuda tichipedza kudaro takabva taparadzana ivo akaenda kumba kwavo ndakagara iwo akaenda wakogara ndiwo nyakuzondifonera futi kuti huyai titaurirane kuti tiende kwanyatoti kuti tive kubatsirike panyaya yedare riya ini ndobva ndati hatigoni kuenda kwanyatotiba tine muripo tatakambotaurirana maringe nebasa iro rero ndichopindura kuti nyaya yevanhu vakafa inonetsa nekuti semubatsiridzwa noprofita ukada kuikanganisa ine kuataka wewe saka munofanira kundibhadhara mari yakati mari iyo yanga ndakavachaja vakati hatina asi tine mombe dzatiri kutengesa mbiri mombe idzodzo kana ndadzitengesa magona kuti mweya utaura uchitsanangura nhoroondo yazvakaitika tinokubhadharai mari iyoyo kana zvaramba tinokupai munhu mbiri ndikati ahorit zvakanaka pana chakashata saka mweya wakazoti vareva pakuchizosimuka kuenda kwanyatoti vakatini handisi kuenda apa kwanyatoti tangai mandibhadhara zvadakataurirana bozi zvakataura zvakazochaenda futi kotaura kwatiri kuenda kumba kwavo takaonesana sekudaro wakati mari yaramba kuita nokuti mumbadzisi kutengwa so chiripo ndechekuti mimi chiuyai kumba tionesane kuti kana muchigona kutora mombe yacho mutore mombe dzacho shuwa ndakasimuka ndikaenda ndaenda ndakati ni mombe dzinonetsa dzine usungwa mukati idzi kiliai mombe yenyu ikiliwe zvive nemapurisa mukati kuti mombe ndichiti naini zviregesate sekuti ndapa mombe yenyu munhu munomuchinjira zvadaro wakaita sekudaro waita sekudaro ndakazosiya mombe 1 ndikati handichatori mombe 2 bani nokuti ndiri kuona kunge mune nharo imini chindipai 1 imwe yacho sarai muchichengeta nekuti mucharamba muchiripira vanhu ndomurume ndakataura vanga ine mukororo wacho mumwe panapa ari kukusha mudanga mavo tikaenda nemukororo wacho mombe iyoyo ndikatatidzana navo wakapirira nyaya yokumapurisa emombeyo mombe ikazoya kumwako ngwangu yaiyo mwangu ndikaitengesa ndaitengesa tikazopanana dheti rekuzosimuka kubva pamba pavo tiri pamba pavo tichienda kwanyatoti shuwa takaenda nemhuri yavakasimuka nayo vamwe vavo vane femili yakakura papavo vachiti isusu tiri mapostori ekwemaranga hatigoni kutanga tapindira nyaya tisati taziva chokwadiba imi muprofita nyasai kuijekesa tikabuda zvakanaka tinozopinda kuti tibatsire hama yedu zvakanaka shuwa wakatipa wakatipa tibva taenda navo tichisvika kwanyatoti ndakasvika pano papa panyatipa pasina vanhu tobva taenda kunotsvaga vanhu vanga varipo ndisvika vaunganidza kuti ndakati idzi nyaya idzi inini semubatsiridzi handidziitipa pasina sabu imimi vanhu vekuanyanyasiro senyatoti endai munozivisisa sabhuku ndo mashoko atiinawo pamba pano nhasi tisati taita nezvenyaya idzi shuwa wakamhanya sabhuku wakauya sabhuku auya wakazoti pafulo kuti chibatsiridzi chibatsira tizwe kuti zvauya nevanhu handizvo here kana kuti kwete shuwa ndakavabatsiridza nawifa yakuda futi ndobva yangotsanangura zvayakangoita kubvira pakutanga ndo zvayakatsanangura ndobva yachingoti inini chandiri kuda ndechekuti chekutanga washaja muripo wakangochaja pekutanga ndiwo wakashaja futi pambanyatoti ivavo asi chekutanga ndoda kunotorwa kwamakandiisa pasara mapfumba mashoma mamwe acho akatohwa nemvura nekuti makandicherera padhuze pemusati membako musati memvura saka mukaenda nekuda kuzonditora nebhokisi kubva kuno kuzimbabwe kuenda South Africa munonetseka munosimuka nemuprofita iyeyu nevanhu vakanominetwa ipapo iwe newe unoenda musi wa15 December ndinofanira kunge ndiri kuchemwa masvika ikoko munoenda nebhegi munofukunura mapfupa angu
kana wada kundirandara iwewe pandiri uri kubaziwa ndinozonongedzera ini turi mweya mutsvene kuti ndiri apa mundifukunura moisa mapfupa iwayo mubeki then mouya neni ndichange ndineni kuti muyambuke pabhodha 15 December ndoradzikwa ndochemwa ndapedza kuchemwa hosha dzinozotanga kuchizoripa ini wakapa chichemo chawakapindura madzibaba iwawo ndinoratidza kuremewa ini pachangu kuti nditakure mutoro iyoyo ndega kuenda South Africa hazvigoni here kuti muratidzewo zvimwe zvinhu zvamungaita kune avo wamuri kuta kuti vakakuurayani mweya ukapindura wakati hazvigoniba ndini ndiri kuziva ndatanga pauri iwewe chikonzero ndiwo wakatanga kundibata saka chiripo ndechekuti uko kwaurinditoma ndichaenda ndega ndini ndiri kuziva nguva dzandichabuda iwe ndiwoenda unonditore musi wa 15 December ndichemwe pano zvakanaka wobva ngodati tazizwa kusvika vayanika nemweya wavo mwacha ndichatotauri zvangu zvadaro so mweya wabva waenda daro ndozorodza tibva takagara ndikozosvakanya hapana akazotaura nezvenyaya yacho then rimwe zuva iwo arindonetseka uri kumba kwavo saka sandoisira iwawa wakabva watanga ungoronga nemhuri yanga akubatana naye zvishoma mhuri yake newanganangana wanga uratidza kuirana naye ndokubva wasimuka vachibva vaenda pamukwambo wavo akarora musikana mwanasikana ari apa takazoona vachisvika pamba pangu iyo baba waforisa zvakati sandoisira iwawa nemukwasha wavo wachitanga kukumbira regero sekuti nditorite zvarawa ndikati munombera maoko semuda kuroora kwandiri sei saka ndiri kukumbira regero nezvandakaita ndati zvei saka ndaikuratidza kukuharatsai inini kuudza kubva kumakure kushure kwese kune zvekuda kwezvenyaya saka nhasi ndauya ndakadzikama inini ndakaenda kugara pasi nehama dzangu ndakazouya kundokupapa pamukwambo wangu handimane mazuva anenge akata 2-3 days ndichirarapo saka takazoenda kwamai anova ndiye mai amusara paona takasiyiwa ndikaenda kuti ndo mhosva yatakapara kumusha kwanyatoti saka mhai tidakoripa ngozi kwanyatoti maiyo akanditi usati vaenda kweseko koko chekutanga enda utanga watorera mukoma wako saka kumba kwamukoma kwaenda musukuru mukwambo uyu wachiputega ndikuti kuperekedze kumuprofita nekuti mweya mushakabva wakati hakuna kwamunoenda pasina ngorofita ndiko saka ndauya kuya kwandaita panapa ndepekuti ndiri kuda kuti mutibatsire kuti saka tochifamba sei nemwana mwari ari pamurimi ndakando ndazvizwa kana muya zvakadaro mimoya zvakanaka nekuti mukadaro ndokupedza nyaya inozi ngozi haizorodzwi nen'anga uzi kwanzi idzi yapera nekungoitsitika inoramba ichikunetsana kana muprofita mwari chahavo misi ngozi pane kuti ngozi ndiyo unototi itokane asi kuiripa ndoti kuri ndodinapedza zvose ndobva taparadzana kudaro ndakati mozonditaurira kuti mimi marongo ekumba kweka chichakudaidzai shuwa ndakandorongwa ndenda ndobva wati tsva waenda wati tsva kudaro ndakazondonzwa nemakuhwa kuzi waendesana kwashe kudaro ndobva andotora mukoma wake padare racho pakutumi wakakwaita samanisi naishe haana kuziisa family manzura ndakazongozviita ndakazondonzwa kuti akatora mukoma mbaenda naye aenda namukoma wake mwana vacho anova ndiye aimbonyora maminisibhera pakutanga akazotera mushure mekunge anzwa kuti ndizvo zviriko achizosvika ikoko ishe anga achizada kutopedza dare ndo pakazokumbira mukana kutaura kuna ishe bvatanga kurondedzera zvakaitika ndo pakazotanga kuchizi baba wakobvunzwa naishe kuti paya zvavanga vachimboti vanga vasikachakwanisi kupindura ndobva ndatova ndingozwa kudaro ndipo ndakazozva kuti nyaya iya yakatoturika kuenda kwamambo Mutasa ndozorisivhwa tsamba yakabva kuno kuti baba samudzimu semuprofita tiri kuda ipadare rekwanjesera vesazi nyatoti saka madzibaba ava maika vane dambudziko ravainaro baba saka mazwa ndiri kuti ndiri kungokumbira kutaurawo nemi tishoma dambudziko ravainaro vane nharo dzavo hadzisi nharo dzekuti munhu asuziya zvikuitika munhu anoziva zvaari kuita panyaya yokuda kushandisawo tikati kuda kushandisa basa ramwari kana kuti mwari kuti tasekumuedza kudai ndozvoti pana babawo asi nhoroondo iyese zvakafanana naipo baba mweya wako totora nezvavo vakatogara kudhara but vane dambudziko ravanoita vakagara ipo baba vachiuraya munhu uyu munhu akataura akati pamakandiuraya inini makanditora maturusi angu ndichiri kufema maturusi ava ndo aiva makanzi imi munozonditsitika kana ndoda kuzobuda ndichida kutaura sezviri kuitika kuti kana mauda kuzobuda ukaona chakuda kutaura sezvizvi zvemabudiriro akaita unobata ruoko rwako rotovhura bhandi wobata nzanga yake straight hameno zvakanzi unozokumira nebhusi woroera pasi izvo ndanga ndichidzidza hangu pamweya izvi woroera neruoko pasi mweya uzotaura zvadaro so fushi ndo zvakaita pan'anga yakabva kuzobva wachizoya kwandiri girazi ren'anga zvakazobva rakatinguka saka ini ndakabatsirana nawo zvese zvikashaya basa kusvika zvaita zvakanaka saka ini ndinoramba zvakanyanya kushandiswa nemurandarume uyu ende ndinorwadziwa izvizvi ndakasungwa nesamanisi yandabvisa $20 yenye yakuramba vachitoripira isusu instead yekuripa ngozi iri kutowanetsa kumba kwavo $20 iye inofanira kuva imari inotodzoka kwandiri but iwari kuhandiziva kuti mwoyo wavo iwo kuwandirwa nepfuma here inowawandira sekuti vari kumanikidzwa kana zvakafamba sei saka ndodara ndati nditaure changamiro pamusoro penyaya iyi ndisati ndaita zvinhu zvamuri kutaura asi ndati ndikujekesere panyaya kuti munogona kutsvira munotenderera kunetsana yenyu nemurume but ndo mamiriro akaita nyaya shati yaripoi tozwa kuti chiro chazvakamira sei chimboikurunga tizwe makurungiro ako tizwe
Natenda. Ndokubirawo basi kuradza kumuharasa kudai asi uchiziva kuti wakadini wewe zvakandii izvo zvinhu ndabhadhara $20 apa ndoda kushanda zvandoda kushanda ndoda kushanda mahara asi vanhu handisiziva kuti vanozondibhadhara sei mambo wangu ava because vanhu ava inga ndinza ndosiyana nazvo vanhu vashungurudzwa kanyanya nemufi because havabhadhari baba iyo zvinhu ndarasa $20 yangu wada ndibudise chokwadi kuti ataurewo asi kufira mahara because haisi nyore pakuti munhu ataure hamekuti ungatibatsira sei ipo baba mari yangu yakatobvisa nhatu $20 handisuti inodzoka here matinoita sei avari apa omwe wacho ndo apa neava novari apa neava vari 3 ava ndingunyasha Saya mari dalam dorong di sini. Saya mari dalam dorong di Mudare. Saya dulu ke bang. Mudare aku beda mari. Saya mari. Bisa tak bangun penanya? Saya mari. Murugondo problem yavanoita wati wabatsire for free uchamukaisa baba aiwa ano aibo baba nonga amwezi mukushandisa munhu mandabva nemibango uchenjeri hwenyu ndanzwa muchitaura manzwa mamusora kuna mamba kuti banze handina kuuraya but munhu uchataura kuti makandiuraya apa mutonditambira pachena kuti uyu uchataura kuti makandiuraya sakesera ndinokuziva handidi kunyepera ndibhadhare $20 yangu zvimwe zvacho zvekuzonditaure nezvemweyo ndikazototaura zvimwe imi ndike $20 yanga ndisikaiti ndosiya zvakadaro
wangu kutaura zvese zvakaitika pamaripo apakutanga kuchita kusvikira panhasi kuti musvike panapa unokuenda sei tagara kunderuka wandobatiri zvishandisike nekuda izvi kuramba iri kunesimwe anonzani taura nenzwi wanzwa Kennedy mambo taura yenyu naye wakutaura we diwani zviye diwani Daniel nato Daniel wakaona wate wakaona wate ndakauraiwa ndiani akakura ndakauraiwa baba na Kennedy nani Solomon nani Amos Nathan nani Amos Mupakot nani na Mudare na Mutasa nani Narasi wakandura wakakurera kuti South Africa wakakurerei ndakanine mari yangu nduvonga kuti ndura kudini ndakwenda kumba izvozvi sezvo ndasenza madzangu ndienda kumba ndotenga mabhombe angu zvekuno handichari mabhombe angu nemota yangu awa wakandiranda ndichiuya kubhodha wakanditera wakasvika wakandinzirikidza wakandiuraya saka izvozvo wanga wakuzochidei norude izvo yuti kuite izvozvo wanga wachidei mati inini ndoda kotowa ndoda kutowa ndauswabva andisi kuti inini ndoda kuti uri uzviziva uyu vakadisa kunditi kwazi iwewe toda kuda ndikodhairekita ya asi uri uzviziva ngaasimu iyo zvimadheti angu atokura so ndingadai izvozvi nditori munda akatoya bangu yakanaka so saka izvi ndotambudzi mwoyo yangu yakazara ibazautamadera akasaonena
tawo wenzi kazonozisiwa maurere ndakamuita kutaura chokwadi pamberi pedai ndakavira ndambomona asi nhamba yevanhu vese vakutaura vaigara ini handambomona nhamba yese nditaurwa nhamba yevanhu vakutaurwa yapawa ndo vaigara kueria komuchini wakatoya vese kumba inini ndatoa kuno kudhara asi wakambounga ungeri ndakandiri zvinokuna machiro usatisemese musoro changu taura handimudoro kuti usatisemese musoro taura izvongoziwa inini panovanhokutaurwa inini ndaigara pakasiyana asi munini navakunosoro munhu ndiye vaigara nakomana 5 saisomuba kutaura zvimwewo taura zvako iwe sataura zvandiita hatikumanikidzi zvausingazivi kana kuti hauziva udii iwewe anzani dhaniel zvanga kuita dhaniel ndaakuchiti iwe usimudza mhepo mumba make kuti azive tizozwe kuti kana akuramba anoramba sei ngoramba futi usabvume kutsitikwa usabvume kutsitikwa uriko kumba kwake utoriko kumba kwake uri panani kumba kwake utoriko kumba kwake uri kuitei kumba kwake kwacho uri kuti arwadziwe wotoda kufanira kurwadziwa panani mata wachedoro saka mata chii chiri kuita pana mata chii chiri kuitika pana mata Kenneth pane zvezva uri kuona pamwana wako zvikuitika pana mata chii chiri kuitika mama mata wakauya kwanziri ari kuti apa ane umutako mhuri yake iri kurwara kuti apa anenge akarara nhomba pane munhu unonga ari pane munhu wati akuti iye kana akarara pane murume ari kuya kurara pasaidi pake ndizvo saka atauraura madiisa ndipo takataka uchifamba pamakafamba zvikanzi chii tafamba ndo pakachizoenda kobuda mhepo ndochitaura kuti mhepo iyi yakaisongozi unogara pane munhu wakambozive ndiani ataura kuti ndiani zvakamboiswa ndiani ndini saka mhepo yabuda mimi maizwa pamashidii taizwa nyaya ndipekanda kufamba kwakungoti maizwa mabagadzirisa tatatigadzirisafamba maizwa pamadii uyu uneng'anga uneng'anga idzavo tsitika uko South Africa izvozvizvi watone maconnection kazi vane maconnection nevamwe vacho kudzitsika inini ndati maapapi zvomakataurirwa mweya wasumuka maapapi nyaya ndipe yakabvasumuka yaenda kwasamwana kunzi maapapi nekuzi makaendineti mapapa urikutsvaga urikutsvaga chikunetsa chabuda icho pamashidii manje zvichabuda masi mwana urikuona nemunhu ari kuona munhu urimemba saidi pake akarara kuti mumubatsire mwakadii
takafamba kukukuya kugadzirisa kunoti makagadzirisa sei? ndokusvika kudaita kuno kusvika pamaita mwaro hatikugadzirisa matimi makaenda kun'anga makaenda kupi muchitsvaga kuti nyaya yakamira sei hani kubva maibata kuti nyaya yabuda apo kune munhu akapa South Africa hani mazvibata kubva machidii kuya kuno kuhati solution kuya kuno kumangarirana kwamatoita kuti pano umwe asiri kuita zvotsvaisiwa nevamwe kuti aiti ndosaka wauya kunoko asi ndi kuti iwewe sababa kuna maka uko yapinda maka kutaura kuti kurara nomurume watisingazivi angaruzwa anzi wana 4 wakafa mimba 5 dzakafa nekuti kuzonge mungiri pamba pangu hazviti handisi kumurume kweukidza nenhau iyoyo ndikukweshana naye kubva kudhara ndiri kutofambira nhau idzodzi kuti ndakatobva futi pamuviri ndangobva kudare raugavatinowo ndikabva futi pamuviri ndidzo nhau idzodzi nditori nebeka racho randitorina Florence Jeseri ikunaenda kubatai batsiwa zvinosika kuno zvotobude zvakakudai kutobuda adatomira kuti zvoende kumbuka kuti ndiyo vakati wakachita kuti zvakakudai asi zvirutaura nemuprofita urikuira nazvo kana usikuira nazvo apo hatikupinda nazo hausikira nazvo saka sekurapa munhu wasikaurira nazvo apo ndisi kupindirana naye pamuprofita vakati kazikazi pane munhu kuzviruburapo endai motora makandisi nyaya hombe haisi kuotora makaiswa nyaya hombe ndekuguma wakamurai urikuvhuma here kuti wakamurai ndinobate nyaya ipa wozongaenda kotora sekuguma usina kuvhuma wakauraya munhu wausina kuvhuma kuti wakauraya unonomutorerei kana uchinomutora uchi ndiwani saka ungatanga kupokana nekuotora which means kuti zvekuuraya you are in agreement saka kana unambira nayo mubvunzo wangu kuti seuramba kudzoka kune munhu wauziva kuti ari kunyepera unoramba sei kuidzoka kumuprofita wauziva kuti muprofita ari kureva nhema hangu yega muprofita kao wakadzokera kangani tatu wakadzokera kangani muprofita vakauya kuti anamboita zvakaiti vakatora vakabva kumahalo ramba kuda ndakaenda kaini aiwa wana wanga undipa puresha pamusoro wechangamiro rume usungurire hwako zvaitwa une nharo dzakaona umwe wake mufakosi ane waakatotaurira munin'ina wake uri pana paukama matsanura unezvitotaura aite kuti nditori redi kuti tidimwe tibhadha matsanura uri pana matsanura utoneupakazi wakakwana kuti indotwa sifa sinyatoti ndiri munin'ina wemufi tauraipa munhu makazwa ivii kuti pana ari redi kuconfess pamusoro ichangamire Mutasa ngati ndifilipo Matsanura ndiri muzukuru wana Daniel Nyatoti vakaurawa wacho pavanhu vari kutaurwa kuuraya Nyatoti pataurwa mufakosi Amos saka baba waAmos ndimukoma kanzii wakashaika hake asi ndakawana namukoma amunin'ina wacho ndikabvunza kuti mukoma titi tina sekuru wakashaika zvakare tiri tine mwana Amos mufakosi urutaurwa munyaya iyi yechipiri
nenyaya yekuuraya Nyatoti. Mukoma makambobvunzawo here mwana kuti zvakambofamba sei? Mukoma akandipindura kuti mwana ndakamudaita wakaramba kuuya. Aramba kuuya, mukoma wakatuma hanzvadzi dzavo mbiri kunotaura nemwana. Wanatete ndiwo wakaenda kunotaura naAmosi. Mukoma akapindura kuti wanatete waenda, wakapindurwa nemwana kuti tiri redi kuripa. Tikabvunza kuti wakatere wakauraya, kanzi iyo zvaanotauraba, asi wakapindura kuti tiri redi kunoripa kwaNyatoti. Ndo zvandinoziva maringe nezvakataurwa namukoma. Mukoma left born fagosi. Zvatondishamisa kuti haana kuuya, basi takavindisana kuti tete tinosangana kuno. Hawana upiwa hawana ba aiyo andoro changamira isisi tiri kwashe saumani awa varume vasvika kumba kwedu ishe wakapa uyu final decision yekuti imimi tiribata awa wakasvika mumukora tombodhira nawe awa nokuti awa ndiwo wakazvipereka saka awa aona kunyorerwa masamanisi baba wakati wakazipereka ndiani yarurapo saka wakazipereka wamuntu wakazipereka ndiani bozvaatamba unamba so isititava wakapinda mukowa itanga ngenyaya dzo ndo takaenda kopinda mudare aiwa ndozvautanga tiri kuti nyaya igereno wanisevenga vanhu vese vari 7 vanouya panyaya iyoyo wese vari 7 vanoza kutora kabhozi mukati mimaziaudhiyane wani unodhiyane wani wacho chabuda chiya vaurapa saka techita wamwe kana waripo vanobvuma wobvumaka tochimubatira ipapo laikito mufambo zandika kuti avarubvuma dai mufambo zabvumapa wese watopinda mumahindu saka izvamakuita pamo chidzokai musa11 asi musa11 tinyoreva vanhu wese vataurwa fakosi ani wese wataurwa masita wese ngauye ndikozwa kwaya wani wanika umwe naumwe anozaita tisiziobvaita denwasi handisizi denwasi kozi pakati pavapo papa pane utone zvaarikusangana nazo arikusangana nezvaarikusangana nazo ndiyachabatsira kuti vamwe wese ava zvizvigadzirisi uyu ari kurambado zvikuitika kumba kwake arikuta ungasi kuzviona but ari kuzviona kuti mumba muri kunetsa mwana apapachachikutaura kuti kutora nemurume wandisingaoni masaidheri chaio haunzwawo konere kana nero baba kuti wana 4 wobva nhumbu 5 kubva 9 mwana haana murume haana mwana haana chii but makwakava pamusoro zvandizizivi pane n'anga dzake dzaari kufamba nhau iyi yakakutanga kungobatwa kwemashura pamusoro yemwana iyi nhau yakambobatwa pamashura wobva wadaidzwa chienda kwacho wakairamba ukati hatizizivi zvauya kumashura nini ndakutanga kubereka ndakatanga ndaitanga tanesikereji saka kubereka vana vatishaita saka zvadaro murume wangu aingondinamatisa munhu andichienda kuchechi kwamaranga achingondinamatisa achiti zvinoitika munhu anogona kudii kufirwa asi kusvika papoindi yekuti murume wangu akati ngatimbofambe nanatezaro wacho tiri kuchechi asi taenda naivo baba wavo kuchechi kwacho vakanzidaidzai vamwe vekumba tisimukobva pamba pangu mini wangu yanga atanga aripo tiende kodii kobatsirwa kwandandii mukoma ndakamufonera kati dzakudai mataurirawo mwana bamini kwandiri ndaita mwana saka ndikadini baba vakabvangoti asiyanai nazvopa wachazobva kumba kodii kubhadhira kuti vamwe vasazvizwema kuti kwatatoda kuenda kuchechi asi vakasvika kuchechi kokoko takangobatwa nhau iriyo iriyo kuti pane ngozi iri kunetsa irapa imwe chirungu asi baba ava vakagara kudaro tatikangoita chisii kudaiso vakadonha vakaita kuti dhipa asi kudaiso ndikanzi chiine mporofiti vakati riri kuona bhuri remunhu wechirume rakadini rakamirapo ivo baba vangwa
pakabuda gonzo rakabva kumamota kuri kadarika nepawarikuwadaiswa ndopawakadonha kuti kunge munhu ari wokubirwa kwebatidzika ndikanzi mazionanga izvi zvinhu zviriitika tasimuka pamba takangodzoka kumba tabva kuchechuko tagara ndichingobereka vana machipa ndichiita mesikereji zvakangodaro kusvika pekuti ndakazvara kuti mwana ndazvara mwana ndikasvika pakuti murume wangu takamwirana kuti matimbobvise timbopiwa mumwe zvimwe mhepo yechei pandiri saka tapiwa mumwe mwana achitogara nemunhu zvakanaka hapana problem mwana kungozi ndakangonzi 1 week uyamboona mwana asvika muche kungosvika kungoti ndasvika kuona mwana kwautomba yogati mwana nekutofa ndikati chinombonyatsoitika saka mumashure macho wangoenda nemunin'ina wangu wakadaidzwa newakwasha varume wemunin'ina wangu wakanzi uyai pane zvimhepo ida kutaura pane mwana wenyu uyai vakambotanga vachiramba vane mukoma wavo kuti wakataura wakaramba uya wobva wazongoenda wasvika waiti wakasvika munhu iye haatauri asi wakabvapo mhepo bhayasara bhayataura kuti wati pane zvazviitika zvadaro saka wakazosvika vakupanana mhepo nemuprofita akati iwewe kana usina zvaunoziva ukabaya zvinoenda kumuridzi wako asi ukabaya uine zvaunoziva zvekuenda kumhuri yako ndo pasina kupedza wakazi 3 months hadziperi apa mwana wangu anopedza ne 2 weeks basi ndo pakazouya pachichema uyo akati sisi baba wakaita nhiko wakarambidzwa zvika mune zvamoziva musabaya chimuba huku mune matobaya kwadzisa chiri kumhuri wobva wabaya ndo pazvakabva zvatotangira ipapapo mwana wangu washaita kusvika pamurume wangu akati ndazvitadza kungotorai mwana modi mumire chechi kuenda kwamarangi mugadziye zvinhu zvikunetsa basi zviramba zvikungoende ndapedza mari dzangu ndichimborapisa munhu kusvika pekuti ndo patakabva kuti baba chitomira honai hapana kunamata batonamata chatiita tikandikagadzisa zvikunetsa kusvika takatanga kufamba tafamba takaenda pane pamwe panonzi pane n'anga imwe yakauya kwedu inonzi Nyakatayani tasvika ipapo takanzi inini muda chii chikuitika tapinda mba imomo ndikanzi chii chikuitika iyo nyanga yakabva yazviona zvikanzi ini ndiri kuona nhau dzenyu dzamuri kunetsana idzi asi ndaida kuti dzibude pachena dzega watendai kuglazi taenda kuglazi munin'ina wangu takapinda tese takagwinya asi munin'ina wangu yakabva tangobatwa nemusana varwadziwa musana chatogoni kugara panze kuti chiti glazi penya baba yakabva tanga kurowa pasi zvatawa zviya zvinhu baba murudi panze kuti glazi penya vanhu vari apo ngavauye tivaone vakatanga kuti iwe ibapo ndiona nemagirazi ibapo tikati vatatonetseka nemunin'ina wangu yadzimara takutodaidza kuti vanhu vemuchibuditse nyuno muchinofira munhu pesira tozoti mukomana acho azoya anoita zvematara acho akati mira ndichikugadzira mupinde muno munofira mundaona ndiri kutambika asi baba vakadzi isini takadzibudai nemunin'ina wangu vatadzoka vatagara pasi kaisara murudaidzira kuti muone vanhu varapo vamwe vacho takaona shuva tichiona munhu achipeperedzwa achiuraiwa achidirirwa zacho waizvivhara saka paakabuda wakazvika kungobuda panze vakuidibira bhusi kudaisi uyo wacho bvaazviona ti mukomana yeye vati pamushabudikuda ini vatovhara saka sekuru vazouya ukaenda kuhauni vakati nhasi zvikuru razuva rekuda kupedzisira ini ndakuda kudzokera kuharare ndamirirwa chitaura chokwadi kune mwana wako handandifungwa kuti zvimwe uchadini uchaitirwa zvakanaka kuglasgow pane zvaitika ndazviona chitaura zvakanaka iwe unozvitozviziva kuti mbomoto nawo kuuraya unotouraya unobaya chii chakaitika chinoitika pane mwana wako zvikazi handisitoziva basa kuti zvikazitaura zvakanaka mwana wako pane zvikuitika zikazi ari kuti ndinosangana nemunhu wechirume mwana wako hawana futi wanaba ndiwo uri kuzvikonzeresa iwe koti munhu anozi amusifako sindiani akati ndinomuzivawo anogara pasasa zikazi koti munhu anozi Natasha ndiani achibvunzwa nen'anga iyeyo zikazi ndinomuziva taimboshanda tese kuoneni zikazi saka ndiri kunyepera ndingabva kuharare ndichiya kunongo kunyepera taura chokwadi akati ndirikudini nini vanhu ava ndinowaziva zikazi chii chakamboitika taura zvakaitika zikazi taura wega munhu hwawakadini zvawakaita uri kuSouth Africa kwacho zikazi nini handina chandomboziyaba zikazi handisi kunyeperaba iwewe mamuruti makabva kuSouth Africa uchinyepera umwe uchidakauya kuno Zimbabwe ndikazozwa kuti munhu akafa zvikanzi munhu anonzi Daniel Nyatoti ndiani zvikanzi ndiye Daniel wacho arudini akafa zvikanzi Daniel Nyatoti iyoyo ndiwo wakadini muruziya zvamakaita zvamakamuuraya makamuurayirei taura nhau yako handisito kutsananguraba ndotitaura wega kuti chii chakaitika akati sekuru handina zvandotomboziyeba ndigezewo nenyama ndigezewo nemushonga ngasekuru akati ndikasi kugeza munhu nemushonga nezvinhu zvakadaro ba ukuzviziya nyaya kusvika takazoenda futi kuna sandzima kwangotibata iriyo nhau iyoyo asi hapana chikufamba warungoramba hapana chikubuda kusvika pari zvinezvi tingofamba hapana inini murume kwacho handisiriko vana handina munin'ina wangu anongosangana nemurume waanongoona hapana chiri kufamba saka ndiri kuti baba ngavabvume tigadzise zvinhu zviperi vanhu vese avauya
Ini wataita tite make sure pana anenge ari kuwatwasa kwawabatsira ipapo kuti nechibude zvakanaka zvikuru izvozvi avabamba pawakatsika ndosanatoangoti tishifte zvinhu zvibve pazviri zviuye pawariwo kana zvichiita zviuye pawariwo zvibve kuwana zviuye paari wozozvigadzirisa zvapaari because right now ari kuomesa musoro haana tsitsi ba kune utsinyi because you are not making hapana kana effort yamubisa kuti wana utotambudzika wesa but effort yababa is zero effort yababa is zero musaite wari yekuti azima expenses yerepatriation yebody ati munokwanisa kuona kuti mukabvuma pamukadzigadzisa zvinhu zvenyu zvinhu zvese zvinoita straight munoona vanhu vanokubatsirai vanobatsira zvakanaka zvisina kana pressure munotya macost unotya macost usingachingozi ndo pari kuya urema hwacho ipapo unotya macost usingachingozi tikatarisa duration of time zvakaitika as towards long back as far as 2008 when I was head of department in Mudare 2008 then pa 2008 tibva tatora tine vana vemufi vari muno nevakadzi vari muno wana wakura vari pamatambudziko kubudikidza nemurume saka pamusi uyo mwatipa iwewe kuti usaileve nokukumbira kuti in the event that aramba ari resisted tupinde wakapaya panosikirwa vanhu vekuisirwa ufu musoro mwe toona kuti zvinobuda zvakadii ari kusora hanzvadzi yake asi asi kuona kuti hanzvadzi yake iri kutambudzika kumukaonapo unorwa kana kuzvimha misodzi usina kurohwa unoona vari apo vachizvimha misodzi vasina kurohwa asi marwadzo abva kuri avanotakura tiri kukumbirisai ipapo musi iwoyo mazvita here vanhu vese vakura vavo kuita zvakabuda ipapo ipe wotakadai tine hwani chete hapana kwatiri Discuss TV.